One Gwambi SKE, Mandandi sessions, Equachipas promotions. One Gwambane skiri, boys. Ukona tuepa Mandandi guys. Nige ziri hora. Panapa, ndo yani 23 December boys. 23 December. Anagarima 1. Libho. 23 December. Man, ku BMW. Ku BMW, Equachipas promotion. 23 December. Wonaka, Libho. Last time baby, auntie. Wakati wakazofutwa chichichichichiize barabara timbokudedza timbotaura nyaya 23 December usatwena no clash na Libnanzi na Pogba oize chiza tufanya chafuti na Pogba atari Pogba pa clash here alright mjasangana futi oize sike ufana umbotaura zvinhu zvorikuona kuti zviniri clash inombere zvinofana kuti clash inombere atifana ngori uchemerero kuti mukudhinyiriro tukudhinyiri ati izvozvo bo plus ndaro zvatopo ndo zvatongopo mndana maize chero wapiwa big artist izvo zviredi kana tikaunza kana solo kana matsanga ando zvone masarudze likwati netsina kukuona clash yacho vanhu vava vakufarisa inini ndakangoonzwa kunzi pane macomedians auya kudhanso andika patsingaunze nyaya boys mufana umboita chiuma cha 23 Libho ready man zviri rhythm yo DJ Travis chamswa 23 hora arika ready well is the man from Raw it's at home hey Raw talent chizwa unzwe manje yao hata tichipinda tatangane kurova gushu vanogona chaizvo vanochura udyu vanobata tichidhura gufu asi ndazoona vamwe vakandwa muvhu basa nachibatira paoto timabedazi ndotokumbira mafoto vakawana kuda kundi widza mupoto manje dzawira mutswanda dzawira mupoto nanga chivapfekedza masaizi handivauyawo vachisaizawo manje susu kunototobhaizawo kana mune chigaito zira wana future nikugadzira pensheni kupisa pa GN cause God given Libho zviri hazard zvaive mu engine ndipeiwo ivari bota mugateni zina furukutu askative zvekulandani ndo vanoheta mondiro yavari 11 flyover England chidonera kusweden ndopindura makwese ndawandira upenani uchine mukaka uzere chimwane pekoni setai design kuda tiende malemoni ndeke kupeo java tipo ndaudza Leon ni master vakati bo taita enomax get set ready go asokodzwa mageto yutsa kungoti bo aiwa bo boys kana mati bo ichi chingoma charowa mabobo ndazongoyerekana chachobuda bobo kana chiri bo ndabuda ire bo ereka somukangu boys ereka somukangu boys ereka somukangu boys nangoka ibo kundisina wonzi yo chati atichafambe mabomba nikastoka kunza masalio vari kuwanika paboka daivatisiya pana dhimanji patoka undaranga kamudzo zvemasuks akaboka pakudamanisa ndangakora netsoka wamaida wati wadhapa ndokubva aloka zitandudze Libho aka vaemeka kunza mukuzviliti ndini baba Elena vakapera kudhara zvekuvhunduka malena vanonda kumhanyaringi yandipotsepena kuti kunenge kupa kudhara Libho marema une kamwe kakudada soka unombozviita skira rina kukufita pane kamwe kakusada soka ndinombokuita saka chona ndichikuita vanangokuchenga ndaona mero rikuda kudzosa hero to zero ndabvunza mafia vakati ndiro ziro raikanyaira kunge biro aiwa uri mutini iwe unogohwa uchaona richigohwa auri mutini iwe unogohwa enda uko iwe tichikura isu taiziwa goti discipline nditori nayo zvekuti mangoma ari kuboneti nekubhuti saeuta jondi iri kufamba nepfuti helmet hazi maputi varungu vakubvunza which kind of yuti Zimdancehall duty ndiri pahiti usingarwadziwe ingoisa ripiti vamwe vanondijuta asi ndinomhanya neko ndakata kunamira ngoma uti mukoko ndinongonokawo ipapo tauro manje shuwa tauro rangu kudaiso kugezeswa nevanhu 4 yanadaiso azongonosiya mondo mumwe ndokanda mudondo mumwe ndomukwesha hapwa ndokuisa muchapa ane uchapa ari kufunga ndiri kupapa amborova tumasupa nekachasi